Zvarombochinja. Befunda kufanya. Mantanda kuita. Sadaruka baby. Saka ndochasei ndikupa chikafu iri ndodii. Chikafu Udesa. Ukudesa. Mpomera baby. Ndiko mpangula. Ube mvura. Sorry baby. Tayari na mvura. Nanayo. Sorry. Kwana. Nitokwana. Sadaro baby. Yombe. Enda fofongeni. Usadaro baby. Ndawatsiwa baby. Uri ndisare ndege. Saka unawere tusimba mishani ungoti zvinhu zvako. Tusimba chena mikutu. Ungoti ukapa zvinhu zvako because zvagarisa mwana. 2 weeks. And in making bali ka. Chifuti naide. Ndishina ndidi wototora izvozvo naizvozvo. Ukamuka ukafa wamboita zviri nani ka. Handichangomuna baby.